kufara kusangana zvakare muchirongwa chedu Across the Border. And then nhasi panapa tina mukoma watinawo hanzi vanonzi mukoma munya Machoko. Yes. Vachanga vachitsanangura nyaya yavo, asi nyaya yedu yanhasi yakati siyane nedzamajaira, asi tingori mugwara rimwe chete iroro. Ende dai maiterera kusvika pachinopera chirongwa ichi. Zita rangu ndinoitwa Dunsani Mulambo Mafanise. Ende ndinotenda nekuramba mechititsigira, mechisubscribe nekudzoka kundowacha maepisode edu panapa Across the Border. Kutarwa na mukoma Munyaradzi Machoko. Munyaradzi Machoko. Mukoma Munyaradzi Machoko vanobva kupi kana kuri kuZimbabwe? Mukoma Munyaradzi Machoko vanobva kuMusarabane ndiko vakakurira, asi vakazotsvaga stand yavo kuMhondoro. Right, inini ndakakurira kuMusarabane, ndikadzidza paMuringazuva Primary School. Ndikazobvapo from Form 1 ndikanodzidzira kuHarare paBudiriro High School. Then from there ndakazotanga kushanda kuMbare kuMusika. Ikoko ndo kwandaishandira kwauzobva ikoko kwakuzoya kuno kuSouth Africa 2012. KuMbare ndakatanga ndichiita zvekugadzira madhoo ndiri carpenter. Ndabva ipapo hazvina kundiitira zvakanaka. Kubva ndasiya basa rekuveza madhoo riya, kwabva ndatanga kuita rekuita chijega, kudhonza chingoro. Iro basa iro ndakatozombonditi chengetei kwekanguva kakati rebei from 2010 11 kwazoti 12 ndichiuya kuno kuSouth Africa. Ndine mhuri. Mune mhuri yakakura sei? Ndine vakadzi vangu 3 nevana vangu 9. Alright. Kubva kuvakadzi 3. Kubva kuvakadzi 2. Ndingangoti kuvana veZimbabwe, mwana asingacheme anofira mubereko. Sekuziva kwatinoita tsumo dzedu pakukura kwatakaita. Nyaya ita kuti ndizosimuka nditi pane dambudziko randiri kusangana naro, asi ndodii. Ndichitanga inini ndiri mwana wechikoro, I think it was Form 3 2007. Ndakasangana nehope dzekuti ndandine zvitupa 3 zvandaive ndakabata mumaoko mangu. Ndibva ndaenda pane umwe munhu wechikuru akanditi chakandinetsa ndechekuti zvitupa izvi zvanga zvakafanana, zvimasmart card zviri kuZimbabwe ndechekuBotswana nezvazviri 3 mumaoko mangu. Ndibva ndati ndonyaya ndasangana naye zvakanzi nemukuru yayo zviri kuratidza kuti iwe une kodzero yekunoraramira kuSouth Africa, kuBotswana kana kwaunoda. Mwari akakutendera kuti uraramire kunzvimbo idzodzo wakasununguka. Ndikati right, zvakanaka. Ndakangoti kudii zvako kurota. Ndichizobva 2008 ndichinyora O level yangu. 2009 ndichienda kumusha. Because ndakandapedza kunyora 2008 man. Ndichienda kumusha, ndapedza kunyora O level yangu paBudiriro High School. Kubva ndaenda kumusha, ndibva ndakazodzoka muna Nice March or April 2009. Ndibva ndatanga kuita zvemotor mechanics ndiri paGreat Stride College iri kwaMachipisa. Zvinhu zvasina kumira zvakanaka. Saka ndaiti sometimes ndoshanda, ndonotengesa Cobra makuseni the and there, ndoenda kumechanics kwangu. Saka mari yakangoramba ichindiremera because baba vangu pamadhezi acho zvinhu zvasina kuvamirira zvakanaka. And ndiri kudaro mechanics dzandiri kuita mechanics bva ndatopedza gore rangu zveya mechanics. Ndapedza kudaro kwabva ndatoti ndakutsvaga attachment 2010. Attachment iya kubva ndaishaya. Ndakatsvaga macompanies mazhinji ndichitotsvaga pekuti ndingoshanda hangu mahara, because baba vakanditi iwe uchitsvaga pekuti ungoshandira hako, ungodzidza, ungowana knowledge yekuziva kuti mota inogadzirwa sei. Ndibva ndati ndiri kutsvaga maindustry, kwese maindustry ndaenda nebhasikoro ndichitsvaga ndichiti maybe ndingangowana hangu paanongoti chikafu. Baba vangu vakanditi ndinokupa chikafu chekuti udye, asi chitsvaga pekuti ungoita experience. Ukangoita experience wakutotanga kuzvigadzirira motikari. Ndakashaya attachment. Ndopa ndakazoenda kunotanga kuita chijega. Ndotanga kuita carpentry bva dzaramba. Ndotanga kuita chijega ndiri kuMbare. Ndotanga kuita chijega ndiri kuMbare paya. Ndararama ndatova established zvekuti ndandakutovawo nezvingoro zvangu ndichitohaisa.
ndanatora nechingoro changu 1 plus changu chandaishanda nacho. Saka ndaitoziva kuti per day ndinokwanisa kuwana $2 extra plus inini yangu yandei ndashandawo kutakurira vanhu ndichidini ndichiisa muhomwe. Zvakandararamisa kwakanga kakati rebei from 2011 if I'm not forgetting 2011 to 2012 August ndichitorarama ndikatotora passport yangu 2011 ndikatorarama ndichitodii ndichirarama ndichijega ndaigara kuEpworth mazuva achiwa enda ndabva kubudiriro kwandaigara kwababa ndandagararamira ndiri kuEpworth. Ndazobva ndagara kuEpworth kwaika bva mukoma wanditi munin'ina ndakanzwa kuti une passport zvazvakadii hande kumbonozama kwatiri kuSouth Africa. Ndati mukoma kuSouth Africa uko kunongozi kune noise nandidi zvogara nzvimbo dzine chinyi dzine noise. Zvakanzi aiwa ndakatotaura nababa ndiwo akatonditi mwanangu chitora kamunin'ina wako uende naye kupi kuSouth Africa ambonozamawo kuti aramba ari pachingoro usikuona zvaari kuita pachingoro ndandakutopada nekuti ndaitoona kuti ndiri kurarama zvandinoda ndichigutsikana nezvandaiwana panguva iyoyo. Zvakanzi aiwa hazviiti baba wati iwe ndikutakura kuti ndiende newe kupi kuSouth. Takanetsa nemukoma zvakanzi aiwa ini ndinoda kutoenda newe. Ndikati zvakanaka kana mati mudaenda nini. Mukoma wakandiofa vakati alright ndikuzviziva kuti izvozvo hausi kuda kusiya mukadzi wako because ndanichangoorora April 2012 iyoyo. Saka kuti nditi ndisiye mukadzi August ndichangoroora April zvinhu zvaindiremera ndikati ndingasiyi mukadzi wangu mani. But mukoma wakati aiwa ndozviziva chindida so ndichakusiya mukadzi wako achasara ari kumba kwangu. Iwe utomboenda wombonozama asi soon ukangotanga kuwana kamari kako utora mukadzi wako uenza kupi uya asi ndasa ndaroora pamadezi iwaya. Saka vakanditi unofanira kutanga waroora mukadzi wozotora mukadzi woenda naye kupi kuSouth Africa. Ndobva ndati alright zvakanaka sure ndakatoyo ndikashanda 27 August ndichipinda muno muSouth Africa 2012. Saka ndakati August, September, October, November, December, January musi wa7 ndichidzokera kumba. Kwabva ndatodzokera kumba kwabva ndatoenda nemari yandaida kutonoroora ipapo. Pane maconflicts akaitika hawo here and there pamari iyoyo asi handina kusarenda kushanda. Ndakabva ndatotapulana kwabva ndaunza mukadzi kupi ndatodzosa mukadzi wangu kuti vatatoruya futi kunoko. Ndatanga kushanda 2012 2013 2014 ndichiroora mukadzi wangu number 2. Ndatotora mhuri yangu yese yandatonza kunoko tiritorarama takutoshanda 15 16 17 to 2020. Zvinhu zvakatanga kunetsa munzvimbo yandaigara because mazuva ese yandaigara kuSprings mukoma achigara muBenoni. Tiri kugara kuSprings pepe mapurisa munzvimbo yeSprings akaita sekuti adirwa mhepo. Musingachatengesi apa ndaishanda ndiri venda tengesa mishonga yangu mishonga yemapete migoti tichita zvekuwaridza zvimaskripoti zvamunoona zvakawaridzwa navanhu vepanze zvezve. Mametro akunetsa dzekuti dzimwe dzenguva waigona kutoti yerendi 700 sei yanga yakuita kunge mari isingafi yakabatika muhomwe mangu. Ipapo ndo pandakatangira kuziva kuti upenyu hunorema. Ndodii. Saka ini zvinhu zvangu kana ndikange ndaremerwa ndinogona kufunga kuti ndodii. Asi chinhu chandinoisa pamberi kazhinji ndinonamata. Ndakati ndanamata zvine simba ndakatoenda kuenda kusango ndanamata ndikati Mwari honai zvino ndine vana nevakadzi vanodyei. Pane mukuru wandakasangana naye kuhope akanditi iwo zvauri kuti zvinhu zvakuomera munzvimbo inei chibuda mutauni munomu uende unorima. Ukanorima zvinhu zvichaita nani. Asi mukuru uyu taifamba tiri muchibage achinditi zvinhu zvichaita nani. Achindiratidza chibage chakanga chiri chegreen. Ndikati mukuru yanonditaurira kuti zvinhu zvako zvichaita nani ndiri muchibage chegreen ichi. Ini mukukura kwangu ndaingotiwo ndikanzwa vanhu vachitaura zvokuti warota chibage chegreen ngozati zvinhu zvegreen makomborero. Kumakomborero anogonzi chibage chegreen makomborero. Izvo zvakadzvanya kudai saka kana ndikamhanya kunorima kuvowi. Asi iye akanditi zvichaita nani. Handina kunzi zvichaita. Ndikatoti pamwe zvichaita nani obviously ndichatonodini zvinhu zvangu zvichatononaka. Ndakatanga kutsvaga pekushandira ndichibuda muSprings. Ndakatanga kutsvaga pekurima.
Pane nzvimbo iri kudhuze ikoko kuSprings inonzi Endcourt. Apa ndaitira kuti sezvo ndiri munhu aitengesa ndinenge ndichienda kunorima ndichiuya ndichitengesa mutauni zvandakajaira kuti ndandiri munhu anga asina capital yakanaka yekutanga kuti sei kurima. Ini ndiri munhu akakokura ari munhu wekuti ndinoda kuzvimiririra pazvinhu zvangu, handinyanyoda kukumbira. Saka zvinhu zvangu zvese ndinoita nokushinga. Zvadaro paya ndakaenda kuMaplots kuyaka kwatosvika ushuwawo. Pane shamwari yangu zvandakaitwa imwe miracle yandakashamisika ipapo. Pane mukomana wandakadzidza naye paBudiro High School. Ndakangoti ndiri muSprings mutauni ndichitotengesa, ndangosangana naye ndatomutaurira story yangu ashama ndikutsvaga pekurima. Ndoda kurima kuMaplots chichi hauno here kwaunoziva iwe sezvo watori kugara kuMaplots. Zvakanzi pane pandinoziva. Tinogona kuti tiinde tese. Ndinokuratidza ipapo. Asi ipapo unogana ibhozi aiwo kana kuti unogona here kurima kwacho. Ndakati ndinodzidzira. Zvakanzi ipapo pane zvese unokwanisa kurima. Ndikati zvakanaka mengu. Vazi unoya musi wakati vatatopanana mafoni namba paya vandatozotoenda kuweka kuMaplots kuya. Kwakutosvika shuwa paploti riripo. Kubva ndatonzi asi muridzwe panapa hapo. Ndi station commander weku-Polokwane police station. Mumapurisa munongozva kana tiri munyika inei kuti uende mumapurisa rinenge ritori jeri nekuti zvinhu zvimwe zvacho zvinenge zvisina kumira zvakadini zvakanaka. Ndibva ndati alright. Ndibva ndatosvika paploti paya ndataura nacaretaker anga aripo. Kubva anditi shamwari ina handikupi permission yekuti urime apa sezvo wati unogona. Iwewe unofana kunotaura nemuridzi weplot. Ndasvika futi kwaunotaura nemuridzi weplot. Kubva anditi uya kupolice station. Ini kumapurisa futi. Kubva ndatoenda kupolice station kuya. Kubva ndasvika bva ndataura naye. Bva nditi unoti unorima, unogona kurima iwe. Kubva ndati ndinozama mukuru. Zvikanzi une tractor? Ndikati handina. Zvikanzi saka unoda kurima how? Ndikati handorima imi nditenderei kurima chete. Zvikanzi manje inini I need something like 2,000 every month. So you afford to pay it. Ndikati for now I don't want to lie my brother. I don't have that amount. Zvikanzi okay, it's fine. Kana wati unorima ini ndako kubosi waratidza kuti une effort nezvawaroda kuita, ndichakutendera kuti urime paploti pangu. Izvezvi uchambobhadhara just only 500 every month until watanga kuharvesta. Vatawirana paya ka aifunga kuti achaonawo tractor ichisvika kutanga kurima. Takatonyatsa kushandisa mapadza zvedu, chitimba tichirova mbichana tichishanda. Chinhu chandakatanga kurima irepi. Repi yashua yakatondibatsira pakutorarama. Vandatoti sezvo zvishara kunotanga ndimoza kuti kwati pane nguva yekuti unoziva kuti chibage tikachirima this time chinoita. Kwabva ndatorima chibage changu. Asi problem yandakanoita pachibage, ndakanotenga mbeu isiri green mills yechibage chiya chekutengesa. Saka chibage chiya ndakanochirima kubva chaitawo for sure. Kana kuri kunzi pane munhu anokwanisa kuti paine vanhu vari kuEndcourt mukavabvunza vamwe vanokutaurira kuti shuwa munhu zvaarutaura akasvika nepapo. Ndobva ndarima chibage chiya. Ndagara ndatorima chibage chiya. Problem yandakanoita chibage chakanokasira kuoma ndisati ndapedza kuchitengesa. Ese munhu anga asinawo mota yekutengesawo yenze kuti ndibate mamarkets chakaomera mumunda chimwe, asi chimwe vamwe vakatouya vachitochihodha zvakanaka. Kubva ndati saka ndodii ndikandiende mberi. Saka chando chakabva chasvika. Ndobva ndatoona kuti tichiramba tichirima. Yanga iriwo musi September October bva ndabvisa chibage. Kubva ndaisa spinach. Ndipo ndakatanga kudzidzira kurima spinach. Ndiri munzvimbo iyoyo. It was like kwakuna naJanuary. Spinach iyo yakatomboita. Spinach iya iri kuita kwautoona kuti life zvainotombonakidza ushuwa nai. Ndanda kutobatawo mari ndaitoti ndaitombopromisawo vanhu vanotori nemota ndichitoti akomana nditengesereiwo kamota. Ndinoda kutenga mota. Zvonzi unoda kutenga mota, handine mota yakadai. Pane umwe mudhara I still remember if achiri mupenyu mukuru iye. Nditoti ndinoda food courier yako iyi. Ona ndikutambudzika panotengesa muriwo. Bosi ndaitoti ndikatora muriwo wangu. Dzimwe dzenguva ndaikwira mataxi ndichienda nemuriwo wangu iwo kunoutengesa. Ndosvika murengi ndoisa muriwo wangu muchitroli ndotengesa. Alive yaitonakidza ndinoona kuti upenyu hwangu nevana vangu nemhuri yangu tiri kutorarama zvakanaka. Asi manje chando chakasvika. Spinach yakabva yaramba kukura. Ndodii. Zvinhu zvangoramba zvichitenderera. Ndakati fine, ndizvo zviripo, gandimirire kana chapera. Upenyu hwakaoma.
nokuti uyu obvious anga akuda 2000 every month. Saka ndakabva ndafundira sekuru hanzvadzi yamai yaishandira kuJoburg. Bva ndati muzukuru zvawatiwo zvinhu zvakakuomera chimboya kuno kuJoburg umboitawo zvokutengesa zvandiri kuita sezvo uri kuti iwo zvinhu kurima kwauri kuita mazano kwakaoma. Mari ndakachengeta mumba ndaibhadhara rent every month 2000 uku kuJoburg ndaingoitira kuti ndinowana mari yechini yechikafu ndakamirira kuti chando chikapera ndobva ndatanga kurima. Ndakaenda kuJoburg uya kwaunotanga kutengesa migoti ndichitenderera ndichitengesa migoti ndichitenderera. Ndaigara kuJoburg ndichiendera kumba every weekend ndichitenderera ndichienda kuJoburg ndichidzokera kumba every weekend. Chando kusvika chakutodiyo chakutonopera kubva ndatogadzira mbeu dzangu asi ndakanakidzwa ndikati no izvi zvokuti ndi next time kana kuruzonze ndakuzoya handifani kuita basa rekuhodha mugoti. Ndifana kuti pandicharima ndifana kutenga mishini yangu yekugadzira mugoti. Handibva ndatotenga shuwa mishini yangu yekugadzira mugoti ndatoona kuti zvakutonakidza. Pandakato chando chipera ndakarima ndine shungu shuwa ndikatenga mishini yangu yekugadzira mugoti nanhasi ndogadzira mugoti. Asi pane basa rakatangika ndiri kuEndicott ikokoko. Ndakati ndakarara umwe musi kwakurota ndichipinda mune imwe office iyoyo ndakangosvika kwakuine murume mugiant anga ari mutema murume iyeye. Mubvunzo wakandibvunza akanditi wapinzwa nani munhu uyu? Ndikati handina chandakakwanisa kudayira kana one word. Ndakangoramba ndakastika ndakanyarara. Iwe wautenderwa kuuya kunoku iwewe wapinzwa nani? Muhope umu. Ndikavhunduka ndikati munhu yanditi wapinzwa nani ndiani iyeyo? Zvakangondinetsa ndikati rega ndinyarare. Ndatomuka bva ndaudza vanhu timbo rangu ndopedza ndarota nhasi. Asi munhu yandira kumuziva munhu mukuru iyeye. Garei saka zvinhu zvinenge zvichimboremawo yemveo pane matambudziko yemveo. Ndakatomborwarirwa nekamwana kangu kubva kafa mazuva achiwa Endicott ikoko. Ndikati Mwari vana vangu ini handidi nevana vangu. Ko zvakuuyapo kuti zvinouraya vana vangu chii chiri kuitika? Saka handidi kunyepa ndakaenda kusango ndikanonamata ndichichema. Pane mukuru akauya kuhope dzangu akanditi handidi kukuona uchinamata uchichema uzvigume kubva nhasi zvichienda mberi. Mukuru yeye unotyisa. Zvakanaka. Handibva ndatoti handanza handidi kuona uchichema futi. Usanamata uchichema. Mukuru wandakanopinda muofisi make uya akanditi wapinzwa nani munhu uyu? Ndakazorota futi ndakamira pakati pawaRamaphosa nawaMnangagwa. Kubva vanditi ati kuna waRamaphosa nawaMnangagwa, muri kuona mwana uyu ndiri kukumbirawo mundichengetere mwana iyeyu. Mwana uyu une chipo chikuru chichakubatsirai. Ndakavhunduka musi uyu ndikati inini ndingoriwo kamurimiwo nekamugadzirike mugoti. Chipo chandini nacho chichabatsira vanhu vakuru ivava uye futi ndinosangana navo kupi kwandinosangana navo. Nini ndakagara ndanzi nababa wangu mwana wangu politics it's a dirty game. Ende handambobvira ndakaenda kuchikoro chepolitics kana kuti nditi ndine pandakaita zvepolitics. Saka vakuru ava ndine chipo chandichawabatsira chei? Ndakangoraramawo zvingori musoro mangu ndakatodzinyora hope idzodzo nemudhayari ndikada kudzichengeta hope idzi. Ndakuona kuti zvinorevei. Pura uyu mukuru anongoramba achingodzoka uyu murume uyu ndoupi iyeyu? Zvinhu zvinongondinetsa nanhasi kuti murume uyu ndoupi? Gare ndararama paya. Ndazoti pane pamwe pacho pandakazoti ndaona kuti kuya kwendanga kuzotanga kuchengeta huku twangorwara chando ndikati rega ndichiregedza kurima rega ndichienda kunoita zvomugoti yangu bozi mugoti enderarambisa plazi huku dzandanda kuchengeta chirega ndichibva kuno kuEndicott ndichienda kutwatwa kuDaveyton. Ndasvika kuenda gara kutwatwa kwekwe. Ndakati rwarei mazuva iwayo. Ndati rwarei bva ndatonoponerawo pana vamwe mai vaigona zvokusuka maronda bozi ndairwara nemaronda. Ndarama bva ndasiyana nazvo. Bva ndatonze nemadzikoma angu chibva kwauri ikoko uyo ugare kupi? Kuno kuRoadport. Bva ndatoenda kuRoadport kwekwe. Ndasvika kuRoadport kwekwe ndiri kushanda ndiri kuRoadport. Pane maconflicts akaitika between inini nemadzikoma angu ekutonetsana as a family. Ndibva ndati inini zvokunetsana nehama dzangu
handidi but why zvaitika izvi. Saka indangoona kuti zvandiremera vanaona kuti ngandisiyane nazvo, rega nditonamata ndinyarare ndisiyane nazvo because ndoti kana zvinhu zvaoma ndinopfugama. Ndikutoona ndakagara pamusoro pechair yegold. Ndakagara pamusoro pechair yegoridhe. Chinhu chakandinetsa vana baba vangu nemadzikoma angu vese vakauya kudai. Ndibva ndatoti vana baba zvauya rega ndichisimuka pachair yegoridhe iyi. Vana baba vagare ndidi. Chair yakaramba yakanamira pandiri. Ndikati kuichair yegoridhe inini ndogarawo pachair yegoridhe inini kapenda. How why? Zvikanzi nababa wangu pane muromo wakataurwa navamwe baba wangu. Zvikanzi iwewe uri mukuru kwatiri. Baba wangu anogona ndiri mukuru pavari sei ndichida kuti kuchair yagoramba yakanamira pandiri sei. Ndobva ndangoti kurota ngandisiyane nani nazvo. Saka ndakangoramba ndichifunga kuti ndine chipo chihombe chichabatsira nyika yeZimbabwe nenyika yeSouth Africa. Ndechipi chipo ichocho? Zviri kundinetsa. Saka zvinhu zvandakangogara ndangoti Mwari mimi munotaura nevanhu kuhope. Saka imi ichiitai mundizadzisire chipo chandiri kudini chamakandipa chacho. Vana vangu vambogarawo zvakanaka because situation inorarama nevana vangu dzimwe dzenguva ndikaifunga inotondirwadza. Ndodii? Ndakatotanga kufunga nyaya yekuda kugadzira magetsi. Ndatotanga kutoreza zvinhu zvangu ndichitenga tusimbi twangu ndichisunganidza. Kumashure uko ndakatombogadzira chigayo nguva yeCovid. Ndikatorarama ndine vana vangu tichigayisa chigayo ichocho chichitota sei tichirarama nebeans. Zvinhu zvakaoma panguva yeCovid munongozviziva kuti hapana asingazvizivi isatiri kunoku. Ndakutogadzira chigayo changu ndakutogadzira chimushini changu cha here and there. Ndakutorarama paya ndichiti ndauchigadzira ndachinoita chete. Ndiri pakati pekugadzira asi inini manje. Pane nyaya yakati netsei pamashure apo. Ndobva ndarota ndichinzi kwira gomo uende kuseri kwaro. Zvakandinetsa ndikabvunzwa nevanoprofita ndikabvunza nevamwe vakadii. Vakanditaurira kuti kukwira gomo umwe akanditi unofanira kuswera wakatsanya worara wakatsanya. Umwe akanditi unofanira kuswera uri mugomo worara uri mugomo uchinamata. Ndikati asi kukunyepa chituku. Ndanzikwira gomo ende kuseri kwaro inini kuhope koko ndakatozama kufamba unokwira gomo riye kwakuona gomo rarakakura iroro. Kati gomo handingarikwiri zviri ngandimbodzwa kumashure. Ndatombodzwa kumashure asi ndakazongokarika ndakuseri kwegomo riya riya. Chandakandinetsa ndakabata makadhi maviri eCapitec nereStandard Bank. Ndakuseri kwegomo riya. Zvikanzi kuseri kwegomo iroro ndokune mari yako. Saka ndatonzi kuseri kwegomo ndokune mari yako. Ndakabva ndatanga kuita effort yekuda kugadzira chimushini changu ndikati obvious ndikapedza kugadzira chimushini ichi ndaita mari. Ichi mushini ichi ndechei chinonatsoita nezvei? Mushini uyu ndoda shwiro yangu ndeyekuti ndaida kuti at least pane nguva yakanetsa magetsi iyaiya muno munyika yeSouth Africa neZimbabwe. Saka ndakati ndokwanisa kuvagadzirira mani magetsi vana. Ndikadai ndichisanganisawo metsi dzangu semunhu wanofarira zvokungogadzira. Saka ndakazama kusanganisa here and there. Sezvo ndine mari shomawo zvinhu zvinodikwa ipapo zvinodhura. Handina kukwanisa kumaneja kuti ndipedze chimushini ichocho. Ofuchi pane zvakatoitikawo here and there. Ndikatoona kuti iyi nyaya iyi haisiyo yandakanzi ndinofanira kuita sei? Kuita asi mushini uyu obvious magetsi tinomawana pakuona kwangu. Mushini uyu last year muna December. Ndakuda kugadzira mushini uyu ndane effort kubva ndatokumbira kuno umwe mukomana. Ndikashangana ndokumbira kuti uzondibatsirawo kutenga chinhu chakadai asi zvimwe izvi ndinozvigona ndega. Kubva ati ndinokuitira. Ndinokuitira zvinhu zvauri kudini? Zvauri kuda mushini wauri kuda ndokutengera. Asi chiwo chinda unodai nekudai upedze zvimwe zvazvo zvinodikwa. Handidi kunyepa ndakashingirira. Ndapakati pekuti ndakuda unopedza ndakabva ndatanga kurwara. Ndobva ndanopedza 2 months ndiri kuZimbabwe. Ndiri kuZimbabwe ikoko zvinhu zvandakandosangana nazvo apa ndanzikwira gomo ende kuseri kwaro. Madhezi andandiri kurwara iwayo ndobva ndakazosangana ndina Mnangagwa. Makasangana kupi? Kuhope. Ndandina vaMnangagwa neni 32. Ini ndakagara pasofa rimwe chete iwo akagara sapo ndakagara sepanapa. Pane mukuru watati naye iko momo. Ndakazonditaurira akanditi. Ndikamubvunza ndikati inini mukuru wangu inini pane nyaya ndokusangana nayo. Asi ndokusangana nenyaya yekunzi kwira gomo ende kuseri kwaro nyaya yekundinetsa. Sezvo imi muri baba.
nokuti mukuru uyu kubva asati ashaika taiwirirana pakutaurirana zvinhu zvedu zvese, akazoshaika hake mukuru iyeye. Kubva nditi ndo nyaya yaunetseka nayo, nyaya yekuti iwewe une chipo chihombe chiri mauri iwewe chekuti nyika yeZimbabwe iwewe unokwanisa kuisimudza kuti inzi vanhu veZimbabwe vagara zvakanaka, asi uyu mukuru kwauri zvichibvirwa Mnangagwa. Ndikati kuinini ndakuzoita zvindizvi, ndikati saka ndakabva ndangofungawo ndikati chipo chingava mandiri ndechei. Saka ndakangofunga kuti pangu kugadzira magetsi pakaoma ipapo. Ini vaMnangagwa handidi kunyepa panyama, kana kuti nditi ndakamboswederawo padhuze navo handidi kunyepa, asi kuhope nditototaura navo. Ipapo ndo pakataurwa kunzi nyika vana vadiki chisimudzaiwo nyika iendepi, iende kumberi, asi respektai vakuru venyu. Akomana vanhu vakuru kavo, ini ndiri kamwana, tasi waindeisangana nevari, ndakabva ndafunga zvokumashure ndikati tasi waindeisangana nevakomana ava ndichiti vachitaura kunzi vandichengeti, ndo nyaya yacho. Saka chipo chindechei. Saka ndakatanga kungofungawo semunhu kuti but now man, zviri kuitwa vanhu vedu muno muSouth Africa, tikati pamunhu wega wega ngatibatsirane yawo mana, ngatimutse nyika yedu takashinga tisingatyi, tine chimwe chete, nyika yedu shuwa tinoimutsa. Ndakaona saka uku ndaitwa first born, arume basa iri ndinorigona here. Kana muchiti first born murevi, kana ndichiti first born kunzi kana uri mwana mukomana mukuru pamusha, kana pano pakange pashata chinhu, mwana mukomana mukuru unokwanisa kuti baba honei ngatidai. Baba wakaramba unokwanisa kuvanyengerera. Mwana mukomana mukuru anonzwikwa nababa kudarika vamwe vana vadiki. Handi munozviziva pachivanhu chani chedu. Saka kuti ini ndaitwa first born kuti asi ndozvifunga kuti ndinogona kuzvigona, but ndingadi how ina handina mari. Saka ndinodii, ndikati but no mani, kana uri mukomana mukuru ukati vapfana ngatibatsirani, tidai toda kuvakira kana kuti pamba pedu pashota toilet apa, toda kuvaka toilet, ngatidii kanzatu tivake toilet, tinovaka toilet. Saka ndakangofunga kuti but kunyepa ndingazvigona here izvi. Nditoonawo kunonzi inonzi Burkina Faso yatoiswa president mwana mudiki. Ndikati saka isitori nevakuru vanototi leader, saka isusu ngatibatane tiite zvinhu zvedu tega, timutse nyika yedu, because hazvibatsiri kutora rimwe dombo pane zvimwe, utora dombo replace nerimwe dombo, izvozvo handizvinzwisisi inini. Saka ndakangoti but ndingazvisimudza here. Saka inini kana ndichiita zvinhu ndinogona kuita, asi hakusi kuda kwangu. Kune muridzi, kune murume ari kumusoroku anotaura inonzi one word command. Ini ndakanza hauna chaunoita. Ndichitaura zvimwe zvinhu zvandinosangana nazvo kutoti ingonyaya yekuti inguva dzandiri kutokata, dei kuzonzi ndikatenderwa kuzonyora bhuku mukurarama kwangu. Ndine vamwe vanhu vekuti unoyatsogona kuti uyu munhu mupfumi, munhu mukuru kwandiri, ane mari, asi ndogona kutomurota nchiti iwewe ndaida kuti uite driver wangu, asi handichadi kuti uite driver wangu bozi unodai nekudai. Ndozvibvunza kuti munhu yanganzi aite driver wangu, iye atori nemotokari dzakawanda kudarika inini, handina kana nekamba chaika nebhara racho, asi ndoti munhu aite driver wangu, but Mwari zvimwe zvinhu zvamunondirotesa muchinditaurira ndogona kutomuka ndichipopota, but Mwari mimi mune favor imimi. Mimi nisei musingandikomborera asi nini ndichikudai siku nesikati ndichikupfugamira ndichikunamatai. Why? Zvonzi basa rangu harirambwi. Saka shuwa ndobvunguna kumbofunga dzimwe dzongo kuti nini ndakaitwa munhu achasunungura vana veZimbabwe. How? See, asi inini chinhu chandinogona igroup work. Ndikati ngatite group work, ipapo ndinogona. Ndobva ndataurirwa nyaya yekuti usazoba. Usazoba apfanike pakuba pane nyaya hombe ipapo. Usazoba. Unofanira kuda vana veZimbabwe semadira unoita vana vako. Ndingakufananidzai nemadira ndoita vana vangu vanondinamatira kana ndarwara here vana veZimbabwe. Right, okay. Tichaona Mwari wacho zvaachatibumutsira kumberi.
saka inini chinhu chandinogona, it's a group work. Let's do it as a group work guys. Ngatisarwai, ngatisatukana, ngatidanane, ngatimireni nyika yedu, ngatishinge pane zvese zvatinoita tisina kusarudzana kana kudii kana kuti ndiwe ichi tomira nenyika yedu tunoimutsa. Guys, let's do it. Inini ndakaitwa leader wenyu but andidi kubata mari dzenyu. Kana zvikanzi zvatenderwa, inini chandinongoda signature from Mnangagwa naRamaphosa chat. Vakatitendera then toita group work. Kana katikati ngatitenge mabhazi munyika yeZimbabwe. Wherever you are, as long you are a Zimbabwean, contribute guys. Timutse nyika yedu. Tarasai zviri kuitwa vana, munoti wokudii, muri kuti kudii, musaramba makanyarara vana. Muchiona zvinhu zviri kurwadza siku nesikati, vana vari kurava, vana vari kupondwa, vana vari kuitwa sei. Asi kuna vamwe vanhu vane mari, mabhiliyonea, vamwe vanhu muri kutengera vanhu vane mari munyika kuti munhu ane unyasozva kuti munhu ane motikari 7-8 asi unomutengera motikari. Guys, it's wrong. Vanhu vane mari mimi simudzaiwo maoko akomana timutse nyika yedu. Ngatidei nyika yedu. Vana baba vakarwira rusununguko, vakasununguka handiti. Saka isusu as a guys, isusu tine zvipo, tine matalents takaendeswa kuzvikoro. Ngatibatanei pachedu, timutse nyika yedu, tide nyika yedu. Tisaita basa rekutukana nokuti I blame especially most girls, boys vanenya kutaura vachikomenda pama social medias. Ini nangu pakukura kwandinoita. Ndakarerwa kunzi munhu mukuru akafanana nababa vako. Ndinoona umwe munhu anokomenda achituka munhu mukuru, notuka shuwa, notuka zvinyadza. Guys, it's wrong guys. Inini hangu handinyanya nyika yeZimbabwe pane chimwe chinhu chandakadzidza. Iri different with another countries. Ine zvainazvo munyika yeya. Fuchi guys, tikanyatsa kugona nyika yedu ichanakidza. Zvokuti tichatochiviwo nedzimwe nyika kuti but guy anava nokubatana kwavakaita shuwa vakamutsa nyika yavo vega tisina kutukana nekushorana kutaurana mashoko anorwadza zvamuri kuita izvi. Inini hangu I am out of that, handiwirirani nezvamuri kuita. Asi kana mukange manditendera kuti Thomas you can do it, kana ndakuita zvebasa rekuti nyika iende mberi, don't call me Munyaradzi, call me Thomas. Bosi basa iri ndakaripiwa saThomas. Zvandakasangana nazvo nezvandakaona nezvandakatya hazvisi zvinhu zvokuti zvimwe zvacho ndikada kutaurirai zvinotyisa. Asi nyika yedu ngatiidei, ngatiendei mberi, nokuti pakanzi naMnangagwa vana vadiki chisimukai musimudzire nyika. And for sure kumeeting kwatatiri ndo zvakataurika izvozvo kunzi vana vadiki simukai mubatsirane nana baba venyu nevakuru venyu kuti nyika iende mberi. Ofuchi ndotora kuZimbabwe kwacho kune noise, masoja nezviri kunetsana. But how? But Mwari munoti pabasa rakadai nyika inotyisa iyi, vanhu vanoita zvokuraya ende ukanzi uri mupolitics once. Ndobva ndafunga kuti but kumashure kwakomana vakanzi vandichengeta vari mavakuru vavira. How ndovataurira sei? Ndakatombozama kuda unotaurira Ramaphosa kuti mukuru ndonyaya ndinaye. Ndakaenda kune imwe ofisi yeANC, mai vavo vakandisvora ndiri kunyepa. Ndakati rega ndisiyane nazvo mani, ngandingonyarara. But guys, ngatiitei rudo nenyika yedu. We know that munoblema kuti munozobiwa munodii, but kana pakafomwa small organization, even if kana mukati mimi ngaiti kutungamirwe neumwe munhu, but as long tichicontribute isusu maZimbabweans kuna angu ari kupi wherever you are, kana vamwe vanokwanisa kuzototibatsira kuti kuti no, these guys vane rudo nenyika yavo, vanoda kumutsa nyika yavo, vane effort yekuti nyika yavo iende mberi. Zvakaitwa vamwe vanoti munobiwa muna vanhu, asi ini ndinoti ngatimutse nyika yedu tega. Ngatisadai kuti munhu tozoda kubatsirwa nani tega, isu tikazviita nyika yedu inobuda. Ndo mashoko andinawo kuvana veZimbabwe. Alright, tiri ipapo takumbodzokera kumashure mbijana tichipindurana mibvunzo kubva kumashure. Handitika mataura emimi mukati mune mushini wemagetsi. Hatina unatsonzwisisa kuti waperera papi pamushini wemagetsi uyu. Chii chiri kuitika pamushini wemagetsi? Makatogadzira here? Muri chiruda kugadzira here? Oro muri pakati pawo here? Mushini uyu ndirichiri kuda kugadzira. Asi kuti sezvo ini ndisina mari yekuti ndinyatsa kubuditsawo zvandiri kufunga, handidi kunyepa vana veZimbabwe, ndinoda kuugadzira. Asi nyaya kuti ndakadisturbika pandakamboti rwari kuna December last year. Saka zvinhu zvangu ndakadzoka, zvinhu zvangu zvabuditswa panze munyika ine yeSouth Africa. Ndo pakabiwa simbi dzimwe dzacho dzakawandisa. Saka kuti ndichitanga futi kudzidzosa zvinhu zvinotoda nguva yakati rebei kuti nditi ndazvidzosa. Saka kana kune vanokwanisa kundibatsirawo ngoti shamwari
tinokwanisa kukubatsira kuti umbogadzira tione pfungwa dzako iwo kuti dzinosvika papi nezvauri kugadzira. Makasununguka. Ini ndokwanisa kukupai akaunti yangu yeshamwari yangu. Ini handitorina akaunti yacho muno, munongozviziva zvemunyika mino kuti pamwe pacho mwacho Mozisi chaiaivigwa kushanga 1 anditi Jona chaiakanzi atumwa basa akanzi enda kuNinevha akati kwakuitiko akati pita ndinde kwangu asi akazongosvika kako 1. Saka ndiri kuti kuno Zimbabwe kune vanokwanisa kundibatsira guys. Ndibatsirei nimuonawo kuti ndinosvikepi nawo mushini iwo. Tiudze about mushini uyu, muda kubatsirwa sei? How do you want people to help you? Kana kuine vanokwanisa havo kundibatsira munokwanisa kucontributa mari yacho kana kuti muchiti tinokutengera zvinhu paevhily level yawakuda kuti right wapa level chii ndokutaura kuti iko zvino ndakuda zvakati iko zvino ndakuda chakati zvamangokwanisa kundiitira kusvika ndagadzira mushini iwo waperera. Alright, ngatitange palevel yekutanga. So far muri kudei pamushini uye zvichikostei? Munozviziva kuti kazhinji panyika panapa manje kune vanhu vakangwara especially pakuinvada something handinyanyoda kubuditsa zvinhu zvandiri kuda kuti chakati nechakati nechakati because kune vamwe vanhu vari intelligent vanokwanisa kuti zvauri kuda zvobva watokasira wotoona 2 days because kune vanhu vane marika vanokwanisa kutokubira information iyoyo wotogadzira chinhu chauri kuda kudi ichacho ototi ndini ndadini ndagadzira. Pane nyaya ndakasangana naye kuhope dzangu yekunzi uri kukoperwa mushini iwowu. Saka iko zvino ndinoda kuita in a hidden place, not in public, pandiri kuchigadzira because ndiri kuchigadzira kuroadboard kunonzi kuDurban Dipuku. Saka ndoda kuchigadzira panhu pakavanda pekuti kana chako zongobuda chinongozobuda ka1 wotoona kuti alright ndo chinhu chaida kugadzira munhu uyu. Because vandiri kuchigadzirira I know kuti obviously vanokwanisa kuti vanga vachikopera vachida unodi munongoziva kuti information vamwe vari good at copying vanokwanisa kundikopera vachingo 2 minutes wotozona abuditsa. Saka ini ndoda kutsvaga panhu kana paine anokwanisa kunditi uya kugadzirira apa pakavandika ndochigadzira pachinoperera then vadati mwese vana veZimbabwe mozonoti shiwa murume uyo aitaura shiwa nai chimushini chake chakagadzira icho mandibatsira because now handidi kunyepa I don't have money zvinhu zvakaoma. Yeah, but I think kuti vanhu vangada kuziva kuti of course matauro kuti amungakwanisi kuisa ma-specific details kuti muruda chakati nechakati asi maybe ma-cost because I believe kuti munhu angangotange kubatsira asati aziva kuti ari kuda kubatsira kana kuti nemari kana kuti nei. Kare pandaicalculatewo semunhuwo ndichitarisa zvimwe zvinhuwo zvandaitarisa it was like 35,000 because pane chimwe chimushini chacho chinodhura it was 14,800 kozoitawo dzimwe simbi dzandandatotenga dzimwe ndandatotenga zvakabiwa ndaenda kumusha pandakarwara. Saka zvatova sort of like tiri kutotanga like because pane zvimwe zvafuti zvandandatenga ndapakati pandatoona kuti simbi dzandatenga idzi inhete nokuti apa pachange pachishanda simba rakati one day. Saka zvese izvozvo zvichida kuchinjwa nokubviswa. Kune maengineers panoda engineering system pese ipapo panenge pachida kuendwa kumaengineers. Saka mongoziva zvinhu zvese zvinenge zvichienda kumaengineers zvinotidhurei. Alright. Imimi makamboitawo zveengineering here kuti mugova mechizoziva kugadzira mushini idzi dzemagetsi? Inini handina kumbobvira ndakaita engineering, chandakangoita motor mechanics. Ndakangoenda kuchikoro just for tuchatifula March April kusvika muna December 2009. Ndiyo zvandakangoita, ndamboita engineering asi ndiri munhu yanongofarira zvokusunganidza simbi dzichisangana kuti like pandakatogadzira kachigai kangu tikatoraramawo nguva yecovid yo taitodya sadza remugaiwa kunyange hazvo zvinhu zvazvakaoma asi sadza taitoriwana bhozi chibage taitononhongwa kumapurazi togaisa totowana sadza redu. Chigayo chimakatotanga from scratch mukazvigadzira zvinhu chiri very funny asi ndakatochigadzira tikatorarama. Chitoriko nanhasi chitoriko ndakatochitakura ndikachiendesa kuZimbabwe chitoriko kuZimbabwe chigayo ichocho. Ngatidzoke pamushini wemagetsi uyu. Mushini uyu ndo here watingati wamuri kuti uchasimudza South Africa neZimbabwe sokutaurirwa kuhope? Ipapopo Mwari ndiye anoziva, hakusi kuda kwangu. Mwari ndiye anoziva kuti zvichabatsira sei. Pamwe ndiwo kana kuti pamwe pane zvimwe zvandichazotoita zvinonakidza kudarika zvichanakidza kutaura kuti nyika iende mberi. Saka ngatiti parizvinezvi hamusati mane specific structure yamunofungidzira kuti hope dzenyu dziya mukuru uya ari kuuya kuhope kuti
mvura kuti Moses apinde chii? Kuchiziva ndochiziva. Asi chandiri kuda ndechekuti inini toda kumboratidza vana veZimbabwe kuti nyika yamunoti haindi mberi inoendepi? Inoenda mberi nekubatana nekuwirirana nekuita chimwe. Handiti then ndogadzira mushini iyo yemagetsi. Inini ndinonyanya kuda kukurudzira kuti vana veZimbabwe ngatidzidzei kugadzira zvinhu. Handiti kudzidzira kungoti iwo munhu kana uri pauriwo dzidzirawo ngoone something chaunobuditsa. Ini like izvo ndinogadzira mugoti. Handiti asi ndinotorarama nemigoti iyoyo. Umwe anogadzirawo motikari, andorarama anogadzirawo chii. Zvichaita kuti munyika medu izvozvozvo tive vanhu vakangwara, tive vanhu vane intelligent. Handiti kutongorely nekuti ndinofanira kunoshandira munhu. Handiti ndingegadzira basa kana kuti government create mabasa. No, munhu dzidzirawo kuti inini kana ndikagona kugadzira cup, handiti ndotengesa cup iyoyo. Handiti isu tikatasa history yeChina handizive kana ndichinyatsoziva yainzi ndo yanga iri the poorest ameno kumacenturies uko. Handiti but mukatasa nawo ndo yaapa top. Why? Nokugona kugadzira chinyi zvinhu. Saka ngatidzidei kuti tidzidzirawo kugadzira here and there. Nekuda kwenguva yedu regai ndimbobvunza kuti matimimi muri dangwe reZimbabwe, first born yeZimbabwe, ende makaoneswa baba Mnangagwa, vaRamaphosa nomwe murume mugiant mutema angari ipapo. Mune here specific something chamunoti ngatibatanei vanhu veZimbabwe? Andika sekutaura kwamaita kuti mayouth tofana kubatana tizviitire zvinhu zvedu. Imimi sedangwe mune here chamunoti dai tikatangira pakati so ndo first step yedu? Right. Inini sekuona kwandinoita kuti ndiri munhu wanonga achingofungawo hangu, asi pane bhazi randakaenopinda naro mumeeting. Bhazi iro ndo rakandiburutsa ndichinopinda mumeeting yandakanosangana naMnangagwa. Bhazi iroro ndongoriza it's a Toyota 23 seater. Mabhazi iwayo ndaishuvira kuti dei zvaigona sevana veZimbabwe isusu tiri kuno kuSouth Africa chete man, tingocontribute tongonongotenga mabhazi edu tofoma kana kaorganization kemayouth man. Handiti kaorganization ikako kana kachitizotibatsira kuti pane zvimwe zvinhu zvatine tichida tikati kuna nababa achimbotibatsiraiwo. Because zvinhu zvandiri kutaura ini ndiri kufunga kuti munhu wese ari munyika yeZimbabwe anongonzi muZimbabweni acontribute. Vane mariwo muchicontribute yakawanda hamungazoti muri kukombora. Because amana ndau kunyazo kutaurira pafair. Munhu ane mari usazofa wakafunga kuti ndeyako kukomborerwa. It's a blessing to be rich, it's a blessing. So tikacontribute here and there then tobatsirwawo tova nemabhazi edu anotibatsira. Handiti pane maprojects atichange tichiita zvimwe zvinhu zvichange zvibatsira kana kuti vana vedu chikoro chaicho kuti tikati muZimbabwe vana vechikoro ngavachiwana kana mabhuku mahara. Handiti tinenge tichitora mari kubva kumabhazi edu atinenge takatenga akawanda. Handiti tichitora mari kubva kumazvinhu zvedu zvatinenge tikati right toda kurima mayouth, toda kuita maprazi edu tokumbira Mnangagwa kuti Mnangagwa tiri kuda minda kana kuti minda 50. Handiti ikoko kune vanhu vakaenda kuzvikoro zveagriculture. Handiti totora vanhu vanogona zvokurima voenda ikoko vonorima, varima tine zvatinowana. Tine chibage chedu chakati. Handiti muruda mari pachibage chenyu government yedu teitinayo. Handiti tinoda mari yakati topuwa mari yedu then toona kuti pamari yedu yatawana zvinhu zvedu tichiitira pamwe chete todii sevana veZimbabwe. Ngatiita kana todawo pachemberi ndo zvatiri kuda isusu mayouth. Handiti kana vakuru vedu vakati aiwa kana mufani kupa vana chemberi mari iyoyo pane chakati nechakati tiri kushota zvakafanana like muZimbabwe izvozvizvi munorufiwa nekorera. Korera mvura inogodawo cleanwa. Handiti mvura ikacleanwa vana pasina munhu anorwara nechinyi nekorera. Toti toda kutenga mishonga inocleana mvura then togadzira system yacho yese yemvura. Kana zvida kuitwa matowns kana 4-5 zvongoitwa zvinge zvichibva mukuwirirana according nezvatinenge tareiza. Aiwa totenda. Ndichakupai only 1 minute remashoko enyu ekupedzisira for now. Mvunzo dzandaida kuvhunza ndofunga ndavhunza. Inini kurudziro yandinayo munyika yeZimbabwe ndeyekuti dei zvaibvira vana veZimbabwe tambosiya
nyaya dzekunetsana nekutukana nekurwa neviolence, because isusu hazvibatsiri kuti munyika medu tinorwa tichiti ngatigadzirisei nyika tikuigadzisa nokurwa. Hondo inotenderwa naMwari. Kune hondo dzairwiwa munyika dzimwe nyika, hondo chaiyo Mwari anotoitendera kuti hondo nyika yakati neyakati, asi inini handioni paine concept yekuti tirwenyi. Ndinofunga kuti dei zvaigona vana veZimbabwe tambobatana tagadzira chinhu chimwe chete, tava nefocus nenyika yedu, nokuti inini dei zvakanzi endai munorwisana kumeeting yatatiri murume ari kanditaurira haana waanotya panyika panapa, ende kwandaitaurirwa ikoko ina handitoziviwo kuti ndekupi handiti, asi kwaingoudzwa munhu one word order, inini ndaizotoramba ndapasi kuti but izvi zvandataurwa ina handizvidi, asi uko kwandandiri koko kwatetiri ikoko hauna chaunodaira, unongoudzwa kunzi chakati wototenda, ndozvawatodi izvozvo zvaudzwa. Saka inini zvandongofunga uko vana veZimbabwe kuti no guys, irwai henyu muchiti mufunga makangwara, but ngatimbosiyai zvekurwa, ngatimutse nyika yedu, ngatimbosiyai zvekunetsana navakuru vedu ava, because ini ndichitotaurirwa ndandakagara pasi, mukuru anga akatogara pasofa, vamunangagwa wanga akatogara pasofa, ndichitaurirwa ndakagara pasi kutora kuti inini nditori mwana, ende mukazvitarisa tiriva mumayouth, mukatarisa dzimwe nyika izvo vanenge vachitorwa nevakuru vavo vachiita sei, but inini ndiri kuti kusima neZimbabwe no, ngatimbomirai, ngatimboshingai isusu pachedu, ticontribute, timbofomawo kana maorganization anomutsa nyika yedu, tichibatsirana tichiita sei, then toona kuti hazvibudi, hatihwini here. Kana tikasahwina abva vamwe vanoti uri chii, inini handingazviiti, tarudziri kuti ndiri ani. Imimi nokuona kwenyu nemafungiro yenyu ndimi muchazoti uyo munhu uyu ndiani. Imimi mega vana veZimbabwe nokuona kwenyu nemafungiro enyu muchazoziva kuti uyu munhu uyu ndiani. Asi kana inini ndaakutanga basa iri, vamunangagwa navaRamaphosa vatenderana kuti let's allow this small boy to do what he is thinking, then ndichakuratidzai kuti ndinonzi Thomas. Tingati kudii, pane mubvunzo umwe wangu hangu ndokuti isusu tine mutungamiri umwe chete vaMnangagwa, hapaiti here senge pane macomplications kuva pane umwe futi mutungamiri vaRamaphosa? Hakusi kuti inini ndinoda kuita leader wenyika kana kuti ndinoda kutota zvepolitics. Inini ndinoda kuti tiite a small organization yedu semayouth, handiti inoaprovwa nemapresident vanotenderana. Kunoku hakuna hazvo kana need yekuti iapprove unzi ndei, because iyi organization inchange iri yekuZimbabwe. Kuno kungotenderwa kana kuti nango tikatozviita privately kuti vana veZimbabwe vanotoziva kuti right, tiri kureza mari yedu, but mari yedu munhu anenge awana mari yaari kuda kungobatsirawo nyika yedu, handiti anoisa paakaunti yakati, inenge isiri private, inenge iriwa akaunti yedu, handiti. Then tikange taisa mafigures atetaita imomo, totenga zvatinoda kuita, tomutsa nyika yedu tega zvisina violence kana zvokutukana kana zvora muchinetsana nevanhu kuti noise inini noise ndakaivenga. Akaunti tingati ingange ichibatwa nani? Inini zvandinoita inini mostly kazhinji kana ndichita zvinhu zvakaita saizvozvo, akaunti inogona kuvhurwa with anyone, asi zvazvinongoda chete inofana kunge ine security yekuti ini ndoziva kuti right, akaunti iyo munhu akavhura akaunti iyo haana here chaari kutora kana mari yaari kuba, because inini zvinhu zvangu ndakanzi ndisakubirai vana veZimbabwe, handiti. Saka inini handizokubirai nekuti zvinhu zvandakasangana nazvo neni wacho zvinotondityisa. Saka kuti ndikubirei kana ndizotadza kusununguka kana kuti ameno hake akaba ane mhosva yake, anozvitongerwa nemhosva yani yake. Kana wakatoba zvitori nani hako kutaura kuti guys ini ndakaba, but ndakaba ziyenzei, wodzosa wega, because vakaba kumana handingataura hangu papo, ndati handingapatauri kuvanhu vakaba, muchasangana nazvo mega. Aiwa, totenda kuva tiri tose muchirongwa tinovimba kuti pachinenge chechibuditswa chirongwa ichi nemi muchange mechiona mhinduro dzevanhu mucomment section, murunhare, so vanhu vangakubatai sei? Inini kana munhu achida kutaura neni, you can call me on 062 791 4845. Koita dzimwe namba idzandisonyatsodzidzisa nemusoro,
but idzi dza ukandifonera kazhinji unondibata ipapa pa 0627914845 idzi nhamba dzemuSouth Africa dzemuno. Aiwa, tinotenda mukoma. Handina kuzonge ndambobvunza makore pai. Ini ndine 35 years. 35 years. Aiwa, tinotenda. Ndo I think paperera chirongwa chedu chanasi. Ndinotenda vana veZimbabwe dei kuri kunzi maiteererawo kana kumbonzwawo kuti mukomana uyu une shungu nenyika yake yese, ende dei vanhu vese taibatana netine chido sezvandinoita nyika yedu akomana tichazonakidzwa kumberi kana tikaita tine chido. Thank you so much. Muri Zimbabwe ndofunga tazvinzwira, tanga takateerera, tanzwa nyaya yamukoma munya nekufambidzana kwayo. Ngatichinzwawo mafungiro enyu mucomment section kuti munoti chinavo mukoma munya varimo mucomment section vari kukunzwai ende vakamirirawo kunzwa mhinduro yenyu. Zvichiita kana mune mibvunzo change tichizovabvunza zvakare pachirongwa chinozoteera kumberi uko. Asi zvanhasi tinokutendai murambe mechisubscribe, murambe mechiteerera chirongwa chedu every Saturday across the border. Zita Dumisani Mulambo Mafanise, ndisingasi crew yandinoshanda nayo. Nhasi ndina Lilian Makombe behind the camera. See you next time. Ukulahlekelwa isihlobo akulula. Imfa isikhathi esinzima kakhulu, ikakhulu nxa kungela mali. Kodwa ungaba leZororo Phumulani funeral plan. Ukungcwaba isihlobo akusinkinga. Amaplan aqala ku-89 rands nge-family cover. Njalo linelisa ukukhava lesihlobo ezisekhaya eZimbabwe. Lanxa uzathuthela phesheya, ungaba le cover ye Worldwide Funeral Plan inqekuliphelizwe. Lungiselani isikhathi senhlupho namuhla ukwenzela kusasa nge-funeral plan yeZororo Phumulani. Zororo Phumlani, an authorized financial services provider powered by Doves Zimbabwe, underwritten by KG Alife.